Makadi mose muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimiti patinenge tichikupa nyaya malatest updates anenge achiitika munyika yeZimbabwe. Mamiriro zvakaita muri Zimbabwe ndezvekuti there is a shocking prophetic dream iri panapa yaiswa naapostle. Apostle ava vaisa prophetic yavo message vachida kuti muri Zimbabwe muzive zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe sezvo musiri kuziva zvinhu zviri kuitika. Vanotaura vachiti prophetic dream vari kuti I saw President Emmerson Mnangagwa walking with another man. I released a prophetic word declaring that his time to rule had ended and judgment was near. He questioned my authority. Fear came upon me and I hid until a voice said, a man of God sent by God must not be ruled by fear. Strength returned. As I stood, a swift force from heaven descended and struck Mnangagwa and those with him. They fell and vanished completely. Relief and rejoicing followed. I knew Zimbabwe was free and that the prophecies concerning financial restoration would be fulfilled. Yet tension remained. The presidential seat was vacant and uncertainty covered the nation. I wondered why Chamisa was not being called, knowing he won the previous elections. It became clear the military was undecided. Chiwenga was present, carrying his own presidential ambitions. The seat of authority stood empty, and I remember the word spoken earlier. I would take time before Chamisa is acknowledged, through he has also been the president. Tiri kungoti ane nzeve azvinzwira. Saka ndo mamiriro zvakaita munyika yeZimbabwe. Ndo nyaya dziripo. Tichakupai dzimwe nyaya dziri kubva kumacitizens enyika yeZimbabwe vari panapa. Tichangokupai papapa toonesana kuti tozvironga sei kana tozvikwana sei. Ndo mamiriro zvakaita muri Zimbabwe. Ya, nyaya iyi iri kutenderera yaChabangwe, whether it is fake or not, but the element of the law yemutemo kana kuti ndo mamiriro azvinenge zvakaita tiri munhau dzepolitics ine muono unova muono wekuti takanyatsodzamisisa anogona kunge ari correct kana zviri izvo. Ndinorangarira MDC ichizonzi yava nemubatanidzwa weMDCA, then yadaro ndofunga yakaenda kuma-elections iri MDCA ine mubatanidzwa wemapato ana PDP nemamwe mapato akanga akawanda, ndofunga akanosvika 7 tisanganisira neamai mujuru, asi amai mujuru vakazogumira panzira nenhau yekuti taakushandisa zita rekuti MDC paalliance iyoyo. Amai mujuru vakati aiwa inini aiwa kana muchienda neizvozvo handipinde pakadaro, vakabva vadhiropa zvavo vakazvimirira vati aiwa ini handipinde. MDCA yakaenda kuma-elections 2018 yapedza nafunga gurupu rana Biti nana Wesley Ncube nana Chamisa vakazofunga kuti MDCA ngatichiregai kuita alliance, tochirita bato rakazvimiririra, rochiva bato riri pamutemo risina mubatanidzwa, tochiita chinhu 1 yatinoti ndo unit. Saka vakanga vakuda kuti vachitanga kuita zvecongress vachisarudza mutungamiriri, vachigadzisa constitution. Vadaro manje ndinoona mukomana Douglas Mwanzora
akanga avatorera MDCT. Ndokusaka ivo vakazinga vafunga kuti ngatichiite bato MDCA, nokuti Douglas Manzora angati MDCT anga atora. Saka vakomana vanga vanoti havasina mukana, ndobva vati aiwa isusu ngatichiite MDCA as a part, as a bato, vorirejesta. Zvadaro manje Douglas Manzora akataura muromo wokuti endai munorejesta MDCA yenyu, asi ndichakutorera MDCA yenyu nekuti imimi vana Chamisa wakaenda muMDCA uri muzita reMDCT. Saka ugone kuumba rimwe bato kana kutungamirira rimwe bato. Zvinova zvakaita futi kuti akaona kuti zveshuwa haakwanise kunge aizotungamirira chinhu chinonzi MDC, chinongonezita rekuti MDC. Ndobva ati aiwa bheta nditize kuMDCA kuya kwandinoita triple C. Akapinda muelection zvakare netriple C. Inouya akazorwisana naChabangwi. Ndiri kuona kuti statement iyoyo futi yakauya naMwanzora yokuti Chamisa ukwanise kufamba uri mukati mezita reMDC raakatiza iroro, ndo rimwe chete futi riri kuuya naChabangu kuti haukwanise futi kuita rimwe bato nekuti uchiri president wetriple C. Mazwi iwaya musatorere pasi, mazwi anenge achizikanwa nevanhu ivava kuti aya handina kwandinoenda, saka vanozongopedzisira vasiya. Nekuti zvakatomboitika Chamisa akatiza MDCA nemhaka iyoyo yaMwanzora, amuudza kuti haufi wakatungamirira rimwe MDCA ndokutorera, ende akatorerwa zveshure. Saka nhasi Chabangu akutaurawo same statement yokuti haukwanise kuita chimwe chinhu, ndokutorera futi, nekuti tanga waya wazozvichenesa mutriple C. Kana wazvichenesa then wauchienderera mberi. Ngatipazive ipapo, tirege kutorera pasi nhau idzi. Ndatenda.